name is Bombshow. You're welcome to my it's Bombshow Television. Musha shows Rukopisa. If you're new here, don't forget to sign up. Please go subscribe and like also go share and go comment my videos. Let's get into each story of today. Boys, inina vanhu pavaitaura vachitoti Nox guni mugeiga ndaizviramba maizere ndaitoti vanhu vanenge vachingorwadziwa nesuccess but haikuno zvindakubelieve. Guess kuti what happened. Ini ndakatosenda message waisa ndikati mudhara ndafarira atira mukurova kaosako plus nevhoka rangu I think we can work something chiribo anza kanda maworks anoita ndibva ndavasendera song yangu yedemo yandakazona ekoni yayi so ndakavasendera ichiri demo racho zvikanzi voice rako ma1 mupano wangu ndikati bo mudhara zvikanzi saka unokwanisa kusvika joza here ndikati handokona kuita zvekusenda mavocals chichi tongoita maworks saka mamuchida pakadii zvikanzi hama industry mufana wangu mazuva ano haisinyaya yemari stereke but pangori netumari chose tofanira kuperform ndatokaita sechiko mudhara zvikanzi zvoda munhu ane hana yakasimba raiva hana bo musatyire mudhara zvikanzi aiwa bo mupana wangu ndozokudza time saka akazondisenda mapictures ako vandasenda 2 zvikanzi tiri kusenda ari 6 ndikati ari 6 what do you mean boss zvikanzi mamwe anongoattracta chichi ndikati handina mapictures akadaro plus zvikanzi achisenda voice note uchiimba sona ndasenda nzaune voice riri sweet thanks mudhara ndikatozoti handa kutorwa collab naNox ndikatodza vanhu vakawanda ndikatotora picture yake ndikaposta ngati working on something chichichi naizvozvo vanhu vandonifollowa vatoti mveso ichi tangabvunza chichi kuitika namudhara Nox ngati hapana zvatiri kuita chi ndopandakazoti asaka mudhara tichaita sei kuti tiite maworks aya anzi amani kana usingakwanisi kupindira joza ma1 because ndenifanira kumbotanga natombokutestawo chichi ndikati kutesta sei zvikanzi akuona industry mazuva ano reganika ndinangokudza mupana wangu kana uri munhu ari serious ndikati nza mazuva ano munhu kana uchida kurova makolabo nevanhu unotongorohwa chibekina fast ndokuti uende mberi ndikati zvamukutaura mudhara izvizvi nandikwanisa sindogona kubhadhara mari zvikanzi kana wava serious unozondifonera inini ndakatorwa bekina fast naanonzani namaster kg ndikarohwa nadj tira ndikati izvo zvonofunga kuti kana dai izvozvo zvinoitwa industry dai vanhu vachienda mberi zvikanzi manje iwe nemusic unorova uchatozoda kufichana nadiamond haatobvume mari diamond ainge ada kutorwa munhu ndikati shamwari inini life yakadaro handigoni because inini ndiri murasta wise very straight and I'm transparent anzi hausati wakudaita mbiri mufana wangu ndikati saka nawachitsamua kuti diamond achidi zvikanzi kubvira kudhara diamond anambobvira bvuma collaboration utaita collabo nemunhu achiti iwewe ndoda mari yakati kana ndikuda chakati diamond anenge achitongoda kudi kutongorova because ndo panobvawo power rake maartist ese anotona ndinona diamond anodaro zvekuti ndoitori nzira yekusimbisa chivandu chacho saka hapana maartist mambano mbobvuma ende ndozvazvitori mupana wangu kana waserious wakuda kuti chaoma